Moses. Ndinogadzira aya izvi ndizvo macandle stand. Aya ndiyo matangire andinoita aya. Ndinotanga ndacheka. Ndikapedza aya ndozotanga kufita mastiki acho aya. All right. Okay. Asi tisati tasvika pane chichamambosumudza ichi munoimatangira riri chine chakaita sei chisati chatombo apa matocheka ka apa tinotanga rinenge riri danda rakaita seiro. Alright, aya arukwa tinotanga tatsemura toshepa topedza kushepa ratozopfekedzera pamushini. Alright, totanga kucheka manje. Mushina wacho ndiwo iyoyo. Mushini wacho ndiwo iyoyo. Alright. Okay. Alright. Saka tichidzokera kumashure mbichana. Manengo yakadii muchiita basa rakadai so? Ndakuma 20 years dzinogona kukwana. 20 years. Alright. Amakambotanga musenzera kambani kana kuti makangotanga muchitongozviitira semu? Ndakangotanga ndichizvishandira. Mukangotanga muchizvishandira. Muri munombindura. Muri munombindura. Tingade kuziva kuti vangakuwanei kana muri vachisvika mubindura vangakuwanei sei? Ndinogona kuvapa namba dzangu dzefoni. Namba dzangu dzefoni 0779 245 774. Okay. Zita rinenge rakanyorwa pa unobuda kuti chi? Moses. Tinotenda zvikuru. Uye chimwe chamunogadzira chisiri macandle stand chi? Nogadzira maturi aya. Maturi waya anoshandiswa pakaita sei? Maturi anogona kushandiswa pakudzurira garlic kana mhiripiri. Alright. Aya mashuga basin. Sugar basin is yakuisira sugar. Alright. Aya makapu. Ikapu iyi ndotonwira tii imomo. Patii manje aizoita. Tii aizoita manje unogona kunwira drink, anonwa doro aya anogona kutonwira doro. Imomo. Alright. Yangu rinogadzira mahendro yacho ndiyo pasina izvozvo. Mahendro. Makapu yanenge ine. Uinenge munoisa futi hendro ipapa. Okay. Inga zvakanaka izvo. Alright. Munotarisira kuti vanhu vanofana kunge vachikutsvagai vachitenga basa ramunoita rakanaka kudai so vanhu vakafanana nevapi? Tinenge tinetarisira kuti tichikwanisawo kuonawo vanhu anenge achititengera wenyika dzekunze asi hatikwanise kuvaona manje. Handiti? Aiwa, tinodaira kuti muri kutotaura ipapa vanenge vachiita sei, vanenge vachikunzwai vachizokubatai. Chatingade kuti tisvike zvinezvi pakuita ndechekuti mutaure process zvekare yekuti kana chazosvika pamushini wenyu wamunoshandisa, mushini wenyu unoshandisa chi paunenge uchitenderera? Magetsi, solar, diesel, chii chinoitika? Munoshanda sei? Pamushini pamashandisire atinoita tinenge tichishandisa nemagetsi. Okay. Zvokuti iye zvinezvi tine dambudziko nekuenda kukuita magetsi. Tinenge tichishanda usiku. Zvokuti hapana zvinhu zvakawanda zvatinokwanisa kuita. Usiku wese unogona kuita zvinhu 2 kana kuti 3 chete kubva kwachena. Kuma4 magetsi acho anobva yaenda. Saka tinenge tine dambudziko rekuti basa racho harisi kunyatsa kufamba. Okay. Chimwe dai kana sokuti kana pasina magetsi, chii chingaitwe kuti mushina uyu ugone kushanda pasina magetsi? Kuti basa rienderere mberi musazongomirira magetsi anouya usiku. Chikwanisa kuona kana generator. Zvinogona kuita kuti namasikati unogona kushanda. Aiwa, tinotenda. Imi munoshanda muri mega here kana kuti mune vamwe munoshanda navo pamune muchiita basa irori? Kudhara nava ndichimboshanda nevamwe asi iye zvinezvi ndakushanda ndiri ndegani. Chikonzero ndechekuti basa rashoma here? Basa racho radzikira. Nekuti kudhara panga pachimbooneka vamwe angachimboodha achimbobuda nazvo nyika dzekunze. Saka iye zvine haasi kuoneka vanhu. Havasi kuoneka vanhu vachonaika. Aiwa, tinotenda kuti maybe zvatiri kutoita izvi panogona kunge pane mumwe munhu anenge ari kuita sei, anenge ari kutozviona. Zvinotora chii nechii kuti muve nemushina wamuinawo kuti ugone kuburitsa basa riripo riri kuitwa iri? Pamushini uyu panenge pachida fan belt, electric motor nedanda iro ramuri kuona iri. Munobva watanga manje kugadzirisa mushini. Danda rinogadzirwa nani iri manje?
dande rinorigadzira ndega mugadzira nega aiwa zvinonakidza zvikuru. I think zvinhu tingade kuona kuti muchitoita mungotiunganidzira zvinhu zvamatora kune vamwe vanhu chimbotiratidzai nemushina wenyu iwoyo kuti zvinofamba sei kana pamuri kutoita basa ramuri kutoita irori muchimboumhanyisa timboonawo kuitira kuti vari kuona paSly Media zvinezvi vaone kuti aiwa chinhu zvavari kuona izvi zvamamuchivaratidza zvinogadzirwa sei. Alright, magadziriro atinoita tikutanga kuita oni panapo. Mushini unenge wakutanga kuita oni wakutotanga kutofamba. Alright, apa pariye zvine zvikapedza kugara kugadzira asi taakupedza. There you are, viewers. It has already taken a shape, a new design on his craft work here. As you can see, he's also appealing for a generator that would also help him do more, because there is a problem in Zimbabwe of electricity challenges because of the load shedding. Is not able to fulfill his orders because the shortage is just very critical in such a way that it derails the manufacturing of these cups that you are seeing here, as well as candle stands that he has shown us before, which you can also use in your houses. And these are very smart, other than just putting in on a bottle of an empty Coca-Cola.
Coca-Cola drink, and this is some of the almost finished products as you can see. He needs help from you guys, even if you cannot give him some orders, but he also needs help with a generator. And those who can also be in a position to order things from him wherever you are worldwide, you can also do that through the WhatsApp platform or the phone number that is appearing on your screen. Thank you so much for watching Sly Media TV. We'll continue to bring you exciting and good things that are coming from the world of milk and honey, which is Africa. My name is Silvester. Thank you. This is Yobuda TV, Hakudi Masivi, Sly Media TV, and this sport and dream streeting as zone and up news in Daka one name of views. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media. Kuchinja vision, yema ghetto youth, kuchinja life, yema ghetto youth. Kutipa nzira sema ghetto youth, kutipa gwara mangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly Media.